mubato rezanu-pf muchiri sevhere kana kuti vanhu votanga zvavo kuombera kuti zvave kutokonyana zvega. Uku kufunga kwevazhinji vari kuongorora madhirama ari kuitwa nezanu-pf nehurumende. Takaona kuti this week pane dhirama rakaona raitika muparliament kubva kune nhau yaziyambi najacob mudhenda, nhau yekwamutsvangwa family. Muri yezimbabwe vanhu vari kuti zvinenge zvava kutokonyana. Sana mina mashoko beda muzara nhasi nokuti bho subscribe bho like utina on the bell icon. Tipinda mashoko munonzi pane tsamba yakabva kutenderera iyo yainzi yakanyorwa navakristu mutsvangwa vachipopota zvichitevera kusungwa kwanakomana wavo. Mutsamba umu makabuda zvinhu zvinotyisa zvinonzi zviri kuitwa nenhengo dzemhuri yemutungamiri wenyika pamwe nevamwe vakuru muhurumende. Zvisinei, chazoitwa nezanu-pf mushure mekutenderera kwetsamba iyi ndicho chaita vazhinji vaone kuti pave neutsi huri kupfungaira uho hunogona kungotangisa moto unotyisa ubvire. Ndomashoko ari kubuda pana zvinzi pane chiitiko chakaitika kuti pane tsamba yakanyorwa nakristu mutsvangwa yakanyora mushure mekunge mwana wake asungwa achifumura madhira achiti pane madhira ari kuitwa nevana vaed Mnangagwa pamwe chete nematop officials muzanu-pf. Zvaita kuti afumura, zvaita kuti chazoitwa panapa nezanu-pf yabva yatoti mwana wako achatomubudisa ndobva atosungwa zvanzi akutoenda behind bars. Saka mhuri yezimbabwe vanhu vakashokeka muzara nezuro vachiona nevyu achitosungwa vana Monica Mutsvangwa vachipopota. Mhuri yezimbabwe timbotudzai mafungiro enyu. Vanhu vakususpekta kuti pane zviri kuitika mupolitical environment, pane kusheka kuri kuitika zvokuti hapasisiri safe. Saka timbotudzai mafungiro enyu nori kudii pamusoro penhau idzi. Pinai mucomment section medu musangana subscribe kulike chinhu tina on the bell icon.